Wires. Haumire pakadaro, hautombonzwa kunge unawo. Kumbofungo zvinonakidza kana. Haufunge, hapana chaunenge uchitombokaya chaunenge. Unomira anombokanga here. Aiwa, kukanga tokanga. Kukanga kupi wewe. Aiwa, mazano, ini ndikana ndokona kungodhigira. Ngashaitora po. Saka makangobva murwere mama kuti kukanga kudai. Aiwa, mira ma unokanga ndula kupi ko. Ndaripo hopo kumachupe. What's all in my jubig? I don't think I'm with you. I will not think I'm not sure. Vanhu vakuru vanobvisa vanhu vechikoro vanhu aiwa ndokuti adiwe mari hauzeria yacho saka nasu neteni kasaka uchanonama kana aiwa nasu handina mafini ndambo kava maproblem yangu asidonama aiwa nasu ndiripo
kuinguno nama Aiwa, right, so I don't know if you can't get a good one. Right, so I don't know if you can't get a good one. Right, so I don't know if you can't get a good one. Right, so I don't know if you can't get a good one. I was very right. I was a blessing. I'm going to go to the house.
I don't know. Mune maplans api? Ama maplans andinawo akasimba but zvinhu zvacho zvikuramba. Because uri kuona panotangira plani ka. Plani inotangira pacapital. Kana usina capital hapana kana imwe plani yaunogona kuchiita. Capital yekuti? Capital unogona kuita capital yekuhodha kana zvinhu. Iwo zvauri kuda, taura zvauri kuda iwo. Plani yaunayo. Tomboti mari ya capital yacho yapo. Capital yapa dhiri rangu randakabvirira kudhara but ndichida kuti ndiite but mari yacho iriramba kubatana yekutora maheu apa. But unoziva here kuda kuti wakadisappointa vanhu kwavanda unoziva? Nguva yacho yanga iri nguva yacho. Asi unoziva here kuti unobvuma here mumhosva yako? Handirambi ndobvuma. Kuti iwewe vanhu vakawanda stereki vakakubatsira kusita vaida kubatsira. Kusita vanoda kubatsira wakadisappointa makore apfuura aya ndizvozvo chinzi kokuda tamubatsira tota asite maprojects but waiti kana shamari zvakuda mari yapo uri kuona zvazvinoita manje chii inini ndinobvumirana nekuti mhepo dziriko kune mhepo aiwa vaamwari ndo zvandoda kutaura kwewo pacha zvako mwari anodiwa izvezvo mwari anotodiwa zvesuwa chimwe chinhu chandakaona kana uchida kuita chinhu chako iwewe usatange wachitaura senge tikabvana padanora zaclinton chinhu changu chandakaita ndisinambotaura clinton uchazozoona zvoti zvamai manjika iwe unofanira kunge waudhirivha mota wese nelevhu reda kusetirwa nevanhu ufanira kunge urudhirivha kana kwahonda fit but nenyaya yekuti hamene kuti chii kuda akatikanganisira amari taifanira takatitirwa maprojects vamuwanu gaya kuti ndiani akatanga kubatsira zvii gaffa hamene wati udidi munhu akatanga kumubatsira ndiani anzani akazombotiitira mabhiya bhiya apa kuti anzani achaziva zvangu zita asi iwayo madheza waidila namakito here asi yekutanga exaggerate anzi ndobva ndazodila namukoma ainzi aniko blangodzako blangodza wakaenda nekupi vasi tombotaura vakakubuka vapi because iwewe wakava disappointa umbwa chinhu kuda vanhu vadoro vabva kumadoro varwara unzi vatsitsi vamuka vasoba vakutangisa futi kuti project aiwa plus unoona yangu project yandakaisa saiwe ukubvumira nazvo kuti ndakatanga vakakujamba ya but asi handina ndifunga kuti pane zvakaitika pane zvichazoitika ndaigara chingotaura mashoko akadaro butapa pangoda action zvokutaura haichatererwa nekuti sori kangoramba irisorikakechitatu haisisirizokuti apa futi ka takunovaprocha juni ka handikuziva zvikuitsika kurendika saka panofanira kushandwa baba panofanira kushandwa rafu apa marenda akakwira handikuziva akabwira akatokwira pa zoroti man like shoot wanoga akatovhura ziso ka haana kuvhura ziso kuti mani aiwa kuti abude kuti musi wa 30 hamheno 30 chii rendiuvha yako ipera end of June kapa 30 June baba apa mahwari anogona kutangidza izi saka tida kuavhoida izvozvokuti panoti 30 June paanosvika ka pasaitike mahwari because lenders vako nomuziya hatizofanira zoti sezvo tiri mufesakotikuzoti tikunzwire tsitsi wada kuti uraneni no gara waprepara kuti 30 ndosaka titutanji kubvunza kuti maplans avo navo ndaapi maplans avo navo ndaapi ndosaka ndanjikubvunza maplans angu andandinao maybe because apo wasobhava saka unogona kutaura zvine musoro ge zvine zvatiri kuona makuseni ndambomukira kune kwandiri kumbotaima kwakuti ndazvipiwe musoro furaidi ndakuda kuita zvako zvekudzokera kusekuriti kwangu kwandakambiia ndozvatovapo kuri kupindika hakunopindika hakunopindika ndatonzi uya furaidi
I don't know. Zvacho kana zvakuda kuitika ndinowanika ndine pandakatsika kuona mani ndezvinhu zvandikuda kuita saka nini handingaite zvinhu zvokuti ndingonakirwa nekutaura ndichitaura zvinhu zvokunyeva kana kutasi waona mani hati waona ndichiti ndauda tondogerwa zvuda ndezvo zvandoda kutozviitira zvinhuhatichafanuramba life yayo yekutsika tifona ngoramba chingobega wese aiwa hazvizi tifona rama life yayo kutika kana uchizobatsirwa zvako batsirwa une zvako zvishoma wowedzera pane zvako tifona usvika palevel yekutika tifona ngeita kuti ubatsiroji omono wese ndizvezvo kuti arototambudzika aishuwa andona ndo level tifona usvika unofanira kunge wakutibatsiro vamwe inini uri kuona inini ndiri kuverenga pa 2 months dzatiri kuuya dzodzidzika zvimwe zvinhu zvichinje nekuende kuti inini ndini tichafamba ndichitaura kuudzai tsano kuti mukati 2 months matopa promise and automatic matogara time bomb aiwa inini pese pamuno promise za aiwa ndinoziva from my conscience kwa promise aka you fail itani munhu mako ubva ndinoweza hadi aiwa ndofana kuti jamani ndofana kutoita zvinhu target ndofana kutotarget zvinhu izvezvi wafanotoari mapatsidens munhu ndandakatageta zvakati ndo zvandaiozvinozoramba but target yangu ndiyeisa gore rino hatisi kutarisira uchidzokera kumbatute zvakaitika toita bcause uri kuonaka inini zvangu maonero andakaita ndokuti nemarwariro andakaita yaka kondike kutange makafakangani kwenukudenga vatonzi tine dhara redu rinai richivhiziti makafa makarizarekta minoti akasika 5 makafa makamuka kudenga tsana apa ndobvanga papa zvauya chaizvo chaizvoaatiikakuona pazvazauya payapapa makazopepwa nafonzo payapa zvazauya pekufamba chipisi apa pecompetition paipa famba atori wese dhani pamai manja tingadaro zvedu munhu wese akanwa mbatutu hapana asinambogera zvedupana akazondandafaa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 a